kira chamai kuti dzigwe nditi kambokuta zvinepo Vakuru tinokuchingamidzai. Munofara vasikana? Aiwa tinofara. Mamakasei? Hai, sitakanaka izvo. Nditi. Tingori nemubvunzo wemishoma. Vakuru toda kubvunza kuti muri kuzvionawo sei nemasports avhurwa despite kuti zvoni, like for example National Sports Stadium is in bad shape. Hai, ndo pep takataura kuti nyika yedu handiti nyika yakanaka, nyika yarifa. Vanhu vanofanira kugara vachifara, vachitamba. Handiti uye papa ndataura nevesport vakati haibodo zvakarongeka. Handiti ukaendaiko nhasi unoona kwakanaka kuchitambika, vana vachifara vachiita masports avo. Takaona makapiwa jezi nedynamos, saka tangada kubvunza kuti muchatambawo here soka iyi? Hai bodo, majezi vakandipa isi taitamba kudhara tiri vafana. Handiti asi hatina kuhwinda mberi nekuti ndopakauya our liberation struggle, hondo yakabva yauya, asi taitamba ndiri ku7 ndaiti ndikachekerera pano ndinunga chimanya chikrosa vadhara vachiedhera. Imi mune masports amunoita here Vakuru? Hai, iye zvita vadhara takura, asi iye ndoita ballet. Munoziva ballet? Tinotamba ballet kuendera kupichana chikomana ungatodona. Handiti kwara tamba ballet yakatonhorera. Handiti isu tichitamba ballet vamwatirwa museve nesungura. Alright. Would like to say congratulations on the order of the city of Victoria Falls. Imi muri kunzwawo sei this honorable action yakaitika? Hai, ndakataura ndikati ndoda kuti kuva vevic falls twalumba loko. Handiti parindisve nakugongavira ndiri chivoto, ndapetura nyambura chitonga masheroni uye ndakafara kuti ndakanga ndiriweko tichipfuura nemo tichipinda muzambia. Vakaona contribution vakati hai takupa ona iyi kuvakuru kati hai totenda votakafara takatenda ipapo. Saka ndeapi mamwewo maadvantages anouya nethis honorary yamakapiwa iyi? Hai, apa tichireva kuti tikapinda muvic falls, handiti kana ndasvika vanhu vemo vanoziva kuti hai vakuru vasvika vachifara. Handiti kana mapopo mayo kana opwa, handiti isu tosvika towedzera mvura nekuti tichichengetedza. Handiti kasvika pane zvinhu zvoda kuikwa zvichida mari, dzimwe dzenguva onzi haibodo imi pfuurai musabhadhara zvenyu. Kana vakomana vachida kuti manyisa vaya vemurodhi vachiti hai svatimiri. Mubvunzo wekupedzisira ndewekuti 10 out yevanhu vari kuuya for vaccination iri kuratidza kuti ishoma. Mungada kuti chiwo kune vanhu veZimbabwe nenyaya yekunovaccinatwa? Vaccine yedu yakauya tikati vanhu ngavabayiwe, vamwe vari kuinda vamwe havasi. Handiti tava kuti vanhu vose vasimuke kwakwamo vachinobayiwa. Ndaita pari namai zuro shoti haibodo manamba asadzikira. Mai vakati hai ivo vachatibatsira. Handiti kozi mai vanotambawo masports, sport yavo madhats. Handiti vakananga havapotsi. Handiti vamwe vangafungira pamwe ndevetemborani haibodo ivo yavo madhats. Handiti takambomanya madhats vakananga havaposhi. Handiti toona vabudzisa vana hunhu, ubuntu, handiti probity. Saka izvozvo ndozvo zvimwe zvandaitaura navehealth vakati haibodo vari kugadzirisa unozataura tai zvichanaka. Saka hai unogona nekubvunza ivo peri kuti aiwa tinokutendai maita zvenyu Vakuru. Ai unogona. Right, zvakanaka. Aiwa ndizvozvo. Chichira changa chinozokuda here kunda ndokuda paya. Tozoti paya vanhu vanozoti stick ndiyani. Zvinozokanganisa nyika. Handiti zvondaseka ndikati nyaya yehopwell ndikati ndakaona mbudzi yadhuru obayiwa vaccine yakambosvora yakambotuka. Tikati wabuya ndoedu. Handiti vanenge vachingovukura tichingofamba vachivukura asi iye wabuya. Handiti kuti it's a big homwe. Handiti uno iwe mwau isufambi wawedu. Handitika chero wodii watobuya. Mamadzima kawasikana mamadzima very good. Unogona imi? Handitika aiwa tinotenda. Unogona. Saka imwe ngavaccinatwe here imi hongu kana maona hopwela vaccinatwa munhu wose dzvama. Handiti handi wamaitevera wakauya kumba 2013 ndendichipo kana 50
handiti gwakaenda saka hapachina zvindokubatirana ipapo. Maita basi bara ndinogona imwe